Kubenje. Pamusoro vana baba, pamusoro vana amai. Yakwana nguva yekuti tiendare zvepamutemo netsika dzechivanhu. Tichiremekedza changamire pakukwatuka kwavaita baba kupindira kumusoro kavemasema mumusoro. Tino matambudziko atiri kusangana nayo pamusoro penyika yenyaya yechihure chiri kuti wandei chihure chiri kuwanda vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo imiwo varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo zvinotibatsira pakurarama Matambudziko ari kuwanda zvakatinyanyirei. Varume vese vamunoona ukaona akachena anenge atopfekedzwa nomukadzi wake, anenge atoitirwa rudo nomukadzi wake. Hakuna munhu akashata pamusoro penyika. Mwari achisika denga nonyika akasika munhu pakupedzesera akati ndoti munhu akafanana naiye, zvichireva kuti vanhu tese takangofanana. Ungave mutsvuku, ungave mutema, ungave murungu, takangofanana tiri the same. Saka ndiri kuti munomu tofanira kuti nzwisisa. Tine nyaya dzatinotonga munomu vanhu topedzisira takutumirai zvikonzi. Hatitarisire kutumira zvikonzi but zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa. Kana achiti zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa inyaya yekuti unotongwa panapa tonyatsoona kuti shuwa hauna chaunacho tinozvinzwisisa. Chechi two tinonyatsoona kuti no kutaura zvikuramba zvakasi chinhu anacho totumira zvikonzi. Saka chakanaka kuita zvakanaka. Koyo tino vakadzi vanotora varume vasiri vavo. Vakadzi vakawanda pamusoro penyika asi tinoti sarudza wako hako mumwa chete kana murume wada vaviri zvinoitika asi ofanira kuti nzwisise. Zvikafanira kuti unoona mudare muno munhu anouya uri nyandani musoro zvichireva kuti kudii? No one above the law. Tese tiri pasi pemutemo titedzere zvinodiwa munyika tirarame zvakanaka. Saka ndinoda kuti hangu muno mudare tinzwise teze mutemo unodiwa pamusoro penyika. Isusu hatitonge zvaunofunga iwewe. Kana ukatotaura but tinotsvaka kuti mhosva iri papi zvakutaura ndizvozvo here. Pane imwe nyaya yekuti kutogona kutumira zvikonzi totarisa vanhu vacho kena gondo rikashaya patiyo rinotora chi marara. Mazvinzwa? Saka hazvizoshaya zvedu marara tinoita sei? Tinotora. Ndipei nyaya dzinotaura namambo Tony. Kumidzai. Mudze. Taurai tizvate changamire. Ndangorerukirwawo nokusangana mudare nomukuwasha wangu. Kutorana kwaakaita nomwana wangu. Saka ndatoona kutoti ndopandinotoreirawo pfuma yangu. Ndikuda pfuma yangu mukuwasha. Kurabva kuna atezvara kukwasha. Nyaya yepfuma iyi. Atezvara ndiri kutsvaga, ndiri kushaya. Tezvara. Kana ndawana ndinobvisa ushoma pashoma. Sorry, tezvara. Pfuma muri kuda chii? Ndikangoti kutora kwaakaita mwana wangu haana kana chaakabvisa. Eh, chitaurai zvamuri kuda zvangu. Azive. Ndikangoti zvinodiwa pakuroorwa kunoitwa munhu. Vanoda kubatsirwa nedare. Eh. Alright, munoona wangani? Mumwe chete. Mukabereka mwana mumwe chete. Vakamaguma no one year. Asati aguma ari munzira. Okay. Vakamuroora mwana wake kai? Totenda. Zvekusa mubeu mai nedanga. Zvinhu zvomunzira tozvizviona. Une chimwe chawakabvisa kana sendiwo zvako? Ah, ndisati pane zvakambobvisa. Ndati une chimwe chawakabvisa here ndakambonzi. Aiwa ndisati. Wakabvisa kana tsvakire munhu hapana. Kuchaya makoti chete kwamuri kuita. Chete. Eh? Okay. Saka ukuvaziva sei kuti atezvara vako? Ndinovaziva kuti ndatezvara nezvidiki zvandaikwanisawo kuenda kumba ndichipondawo kuwasha. Ndozvandovaziva. Pakuru chai makota hapana kana chaukabvisa. Unobvisa mombe unobvisa 2 obvisa mari 1000. Right. Right, watongana naatezvara wako. Bvisa mari 20 dollars yekusumura atezvara padare vabva. Tidzoke mukadzi wako. Ndazvinzwa changamire, ndichatsvaga ndinovaendesera kumba. Ndichatsvaga pane zvinhu ndovapa kumba. Tizvaraibva.